Mastreets social media manosukura nchiona kuti nyaya dziri kufamba sendinayo nyaya ndoda kuti ndisvitse kwamuri imozo kuti zvinhu zviri kuitika. Asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Nchito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Sainta pano pachannel yenyu yamunofarira muna the only Zimbabwe uncle chanzvadzi chamai vako chidiki chachona chekupesera chisinganzwe chine musikanzwa ohona zvachakaita musoro. Vazukuru. So vazukuru, nyaya yandauya nayo ndoda kuti mbotaura pamusoro pa Robert Mugabe Jr. Anditi sekuziva kwenyu kuti mukomana pari zvino ari kupisa mastreets umu nenyaya dzakawanda, ari kupisa nezvakasiyana kumusic mumangomawo aveko. Last time takamboona achitaura nechimhandara chinonzi Weekend, aiwa achitotaura kutoti uya musikana aifungidzirwa kuti akambodanana noHillary Makaya, aitoti naMwari hatina kumbodanana. Aiwa pari zvino mukomana ari kupisa mumastreets. Tikatozonzwa Hillary wachona kutaura achiti gushungu inyadzi dzemunhu akarambwa dzati breaka neantu. Zvakaitika vazukuru. Right, asi nyaya yandauya nayo nyaya yematongerwo enyika. Mukomana anenge ari kunzi ave kutarisawo pachigaro cheuYouth Leader kumusangano mukuru, musangano uri kutonga weZanu PF. Anditi kurunzi akudawo chigaro ikoko cheutungamiriri kune vechidiki kana cheuYouth Leader. Anditi amene kuti munozviona sei sekutaura kwaakaita mukomana akati aiwa indiri mwana weZanu PF upenyu hwangu hwese chinhu chandinoziva musangano wematongerwo enyika unova iwo musangano weZanu PF uyo wakavambwa nababa vake pamwe chete nevamwe vavakanga vainawo vaComrade Robert Gabriel Mugabe. Anditi amene munozviona sevazukuru mukomana anenge akudawo chigaro kuZanu PF uku. Recent akamuona mukomana ari kumusangano uyo unotungamirirwa naVaemerson Dambudzo Mnangagwa, musangano weZanu PF pavakanga vane rally kuchitungwiza. Takamuonawo mukomana akanga akatogarawo kune vatungamiriri kunawo vakuru veZanu PF. Also takamuona achitointroducewo pamusangano uyu. Amene munozviona sevazukuru, is it a good move kana kuti it's not a good move for Robert Mugabe Jr.? Ndochandandouya kuzoisa vazukuru zviri kuitika mumastreets umu kuitira kuti musanyanyosara. From Uncle Saint, the only Zimbabwean, Uncle Barry, much love.